Aiuya akauya achinditi ndauya kuti ndikuudzewo muzukuru sezvo ndiwe uri kuenda undisvitsire chi shoko. Saka inini ndakatozodhabura kuti mazi munhu yanga achida kuziva kuti ini ndiri kubva here pamba uyu awane penetration. Kona rega ndikutaure. Unopinda here bedroom uyu? Kwete. Anopinda wangu. Usadaro. Alright, kokoona mabhuruku. Haana basa nayo vandiro anenge Alright, mabhuruku mabhuruku anopfekwa kani. Unotoona kuti bhurukwa iri ndo pakati pakati patinoda pacho uchipaona. Ah, we don't want nonsense. Inini mukanditi zvapera chief pasina kuitwa DNA test yaakataura uyu how could I believe kuti mwana ndewangu? At Raffle Signs, we believe your vehicle is a canvas for creativity. We start by capturing every detail, ensuring a perfect fit for your branding. We then meticulously measure every curve and contour. Our talented designers bring your vision to life with cutting-edge software. Next, the print using UV printer, stunning vinyl graphics that stand out on the road from our own industrial printers. With teamwork and dedication, we ensure every project is completed swiftly, efficiently, and on time. Transform your vehicle into a mobile advertisement with Raffle Signs. Our portfolio speaks for itself. Come and let's drive your brand visibility forward. Contact us today for a free quotation. Raffle Signs, tried and tested. Kukuchingamidzai kwatiri kuita zvekare pachirongwa chedu chinonzi The Verdict Is Yours. Nhasi tashanya kudare raChief Nyamaropa uko kwatasvika kuona nyaya yemudzimai ari kuti vatezvara vakaparadza imba yangu nekuda kwefake DNA test. Regai tipinde mudare tinzwe zvizere kuti nyaya iyi yakatanga sei muroora achitsanangura. Soro changamire. Ava ndisekuru mwana wehanzvadzi yamwene vangu vakauya kumba vachienda kwavaenda kutengesa fodya kwavaenda kutenga fodya kunext village vapinda vachiti murume wako aripo here ndikati ariko ari kugadzira kwaaikaka waya ndobva ti rega ndimuone bva vakudzika ikoko bva vasangana vaya munzira akutouya murume wangu wacho asvika sekuru vanonyanya kugara vangogara kanguva kadiki panga pana hanzvadzi yangu ndobva vasumuka vati ndakuenda kupi kwandoenda kutenga fodya ndichazodzoka nepano ndoda green maize chibage ndobva vaenda vakuenda ndofunga vaperekedzwa nemuzukuru wavo kamwana kangu bva kakuti kateere baba vacho nokuti kakajaira kugara kachiti kana vakuenda kana kupi kanoteera kune matakshop kwedu anobva akatengera saka vakuenda kamwana kaibva kakutevera zvanzi nasekuru ava neyo muzukuru chimwana ichi chimwana chani zvanzi sekuru ndiye mwana wangu kupedzisira zvanzi chimwana chakanyangara kudai soda kuti kana wasvika kumba ubvunzisei kuti mukadzi wako kuti mwana akamuwana kupi ukatoregedza mheno zvako mwana uyu haasi mwana wako enda nemwana uyu madna test munotanga vatestwa uzi kuti mwana uyu haasi wako ndofunga mwana wacho bva totanga futi mutuka wacho kuti pfutseki bva chinoti kunyangara bva kuti tera kupi chimwana chinoti kunyangara saka baba vacho vachidzoka kumba vasvika vakati ah, zvandanzwa nasekuru zvakaoma vaingotura befu ndikati ko zvaita sei zvanzi mashoko yandaudzwa yakaoma yanoita kuti vanhu mugone kana kutotemana nematemo ndikati manzwei papa nehanzvadzi yangu iyeyo wandikutaura zvikanzi a ah, sekuru pandachivaperekedza ndomashoko yanditsanangudzira kuti mwana haasi wakuenda nemukadzi kumadna test anotestwa wanogarisana nani nemukadzi wavo saka kubva pavandiudza zvavandiudza izvi ndaita sei ndatobatikana ndenda kuti ko mwana uyu ndomuchengeta sei pamba panapa asiri mwana wangu ende ndiye kupedzisera kana ndakanzi ndafa kana kuti ndachembera ndivanosara pamba panapa ko kana wataura mashoko akadai so iwe ndogara sei newe hazviite kuti tiite se tigarisane mashoko yataura nasekuru yandibata mandati wo vati vasiya foni yavo plus vati vada green maize vakudzoka nepapi nepamba panapa ndobva ava varume vangu vakabva vabuda sekuru bva vadzoka nepapi nepamba pedu paipai vachidzoka nepamba paipai ndobva vasvika bvati ndobva ndati asekuru mashoko ematauro emimi mayawana kupi muri kuzoti magadzira mutauro usingaite here zvikanzi a ah, ko asi murume wako atsanangudza here ndakati e atsanangudza zvikanzi akutsanangudzira chii ndikati zvamataura zvekuti tende nomwana wamadna test zvikanzi a ah, kwewe waudofamba nomurume wako uchidya mari kwewe uri kutyei enda kwacho ikoko kwaita se kwandataura kwacho endai nemurume wako vakazotaura vakusasikidza kwandiri nini kechi2. Saka ivo vazoenda mandati ashuwa mashoko amataura enda achifunga kuti muri kundinyepera. Sekuru vakuenda kwavanga vachiva vauya kutora foni yavo kuti vachidzokera kumba kwavo. Ndavapa chibage chamataura vanenge ndakuvapa foni yavo bva vatopinda mumba vakuteera mubedroom kwanga kune foni yavo. Ndobva ndakurumidza kubuda ndichinzwa vachitaura vaitaura vachiteera bva ndabuda mumba memuye nokurumidza ndakutotya varume vangu vacho vanonetsa vane shanje ndikatonosvika vari mumba munomu. Ndobva sekuru ayo vaita se bva ndavati foni yenyu zvanzi ita moto bva ti ee vatienda kuchibage kwekwe takuenda kuchibage bva kuti ndochimwana chako chacho ichi pfutseke chinoti kunyangara isu watinoziva ndatete vedu kureva akasira iyeyo ane zita ravamwene vangu zvanzi ndiye mwana watinoziva kwete ichochi vasoro ndichakasiyana nevamwe here. Ndobva ndawatemera chibage cheche bva ndavapa bva vati ah, ndakuenda sweet heart ozodza murume wavo bva vatakura chibage chiye bva vaenda. Varume vangu vacho vauya bva ndavatsanangudzira sekudaro. Kubva ipapo nyaya yacho haisi kutopera apa ndiri kumba kwedu nekuda kwenyaya iyoyo nekuti varume vangu vari kuti hapagarike da kuti ndizoti muridzi wemwana ndiani. Ndofunga sekuru vakakuwana uri panzvimbo isingaite uchifamba ipapo ndosaka vakataura mashoko edu kutotanga ndazoti chokwadi ndechipi. Kana pasina izvozvo mwana wacho hakodzeri kuti agare pamba pangu. Sekuru mazvinzi. Mazvinzi here sekuru? Ndazvinzwa. Ukuti kudini nazvo? Ah, changamire pamusoro. Mashoko acho ari kubva kuroora. Mashoko ari kutonyadzisa. Ari kubva kuroora. Audzwa zvaaudzwa nemwana watakabereka isusu kwarapa. Zvekuti eh zvaitoreruka ari iye mwana achitaura zvekuti uyu muroora haana kana chani muzukuru uroora haana chatokwanisa kutaura naye. Murume wangu aripo poita hanzvadzi yangu pavakazotaura kechitu anga aripo hanzvadzi yangu acho achitonzwa achitaura pandinobvunzisa kechitu ndaida kutobata umbowo kuti kana ndakuzotora danho racho tonhingirini towana pekutangira nehanzvadzi yangu. Hanzvadzi yako ari aripo Fidelis. Fide. Fide watori. Hatipazi vaita uripo. Mwana wacho ari aripo aripo. Gawe. Dzitambidze, handakarara. Dzitambidze kuno mwana. Amboona 2 minutes. Mira. Torai mwana apa. No, tiri panyika. Mwana mutore, mutore yai. Enda. Enda naye panze. Enda naye panze, enda naye panze. Alright. Iwe, ndiani wako? Mudzimai wangu vaivamira. Uyu ari pakati. Vasekuru. Wakuita sei? Mwana uyu hanzvadzi vamai, ndangoti ndiwanzvadzi vamai. Uyu ari papa. Vatezvara. Baba wemudzimai, hanzvadzi yemudzimai. Saka kuti kudii? Kunga inini ndikanga ndiri kumba kwangu ndichitogadzira waya tiri kuita zveirrigation pamba tine irrigation pamba panhau saka ndikasiya madzimai avo vari kumba vachisuka suka tsana avo varipo vakaita se vakagara Vaite kurefu nai mwana. Vanga vakatogarawo zvavo tsana sekuru avo vakauya nemumwe shamwari yavo anonzi Nzou wekuzvomanyanga uko kugato vaitenga fodya izvo zvechikoronyera ndobva vasvika pamba zvikanzi ko murume wako ari kupi zvikanzi a murume wangu ari kuzasi uko sekuru kwaari kugadzira chi waya kwakapinda nemombe nezuro. Kanzi ah, mudaidze wakabva wandisheedza vari iwawa manje. Kanzi mhitsa mhitsa ndakati ah hallo ndianiko? Kanzi mhanya kuno uku nei kwakuchibva ndadi kwakuchibva ndamhanya kuenda paya paya ndotowana ndasekuru ava eh, vari muchifish pond vari muchifish pond sekuru ava takabva takwazisana tapedza kukwazisana zvikanzi ha ndikuda fodya ndikati a ah, fodya sekuru iriko ndesi ndikati but chii fodya itoripo kupi uku zvikanzi handitoona paukarima fodya paya paya ndobva ndakuenda nasekuru a ah. nemushamwari yavo inonzi nzou iyai e, mwana akabva achemera iyeyu mukomana wamwana ndobva hanzi namake au baba wako ari kuenda kutera ndobva auya kutora mwana zvikanzi chimwana chaniko ichochi chiri kuchemera chichikutera ndikati aiwa ndogotwe rangu iri sekuru zvikanzi wo ichochi chimwana chako here ichi wakambobvunzisisawo mukadzi wako zvakanaka naka here iwe ndikati kuti kudiiko sekuru zvikanzi aiwa waifanira kubvunza mukadzi wako uye haasi mwana wako ba ndikati ko saka ndewenyu here masekuru wazvinzwa ndozvawakataura wakazvitaura pachapter iyi right inini ndakazvitaura sematambiro yandinoita naye kana pachirungu vanoti times money when you lost you never found it nguva kuseni zvakafuma kuchiratidza kuda kunge kunaya kwanga kuchitonhora strike zviri kuita kakudziya but kune mafuti futi Zuva ranhasi haridzokeri rakadarika. Mazwi awakataura musiwo yakatodarika asi yakagadzira chirovo. Waya kumba kwangu paya waifanira kutaura kuti asekuru ndakaita straight. Waya kumba kwangu paya. Waifanira kutaura pashedi panga ndikagara paya. Zvawakaita zviri wrong. Ita so. Iwewe bvisa bvisa ka top kako kari kunze. Ndoda kuti ubvise ruoko one chete, da ruoko one ndikuda kutarisa ruoko. Uri kuona pendi yomwana uyu? Mm. Iri ndikutaura iri mumaoko. Haisi yokuzora mafuta iri mumaoko. Mm. Inoratidza kuti yemumaoko ndeyekuberekwa nani? Mm. Nayo. Mwana uyu pandatora ndichimutarisa ndichimubata pana. Panzi baba womwana uyo achiuya anotarisa zvinhu ndatarisa ichi zvandiudza kuti mwana ndoupi ndabva ndatarisa tsoka nemafambire anoita nesaizi yake zvaari pano pafambire aita apa achienda achitoona amai vake ndatarisa umu wese ndobva ndaona kuti ndiye muridzi womwana wakaparadza musha mufana maziva wakataura mutauro ende one zvisinei zvekuti wakaparadza musha kuti nokutaura zvakaipa une zvimwe zvinhu zvawakatadza uyu paakaenda kunoisa foni mubedroom maziva wakataura uchiti sweet Sweetheart, ndiwo moyo wavo. Zvichireva kuti ndiwe unenge urima, ndiwe wakazvara uyu. Ndiwe wakazvara uyu. Wazvara uyu manje. Ende inyaya yekuti pakuzorarama, pakupedza uchamubhadharisa. But iwe uri ndiwe wakanganisa. Hazvitaurwi izvozvo. Ende muroora mukadzi uyu muroora wako. Kana watsamira ruboshwe ndiye anotakura gate rani rako. But uri wrong. Uri wrong. Kana tikataura zvinengei but wagadzira vende risingagadzirisike. Ah, rakaipa. Iye anovabereki vako. Wakafanana uyu vanoti wokudi. Vatokwira dai. Saka ipapo manje uri kuona nyaya dzako idzi. Ah. Isu mwana vakwira dare. Vachiti uyandudze mudzi womwana. Eh. Ah, dare vakwira asi tichatonga asi tatopedza. Iwe mwana ndowako. Asi hatigone kuurasa amai vako. Amai vako irombe uyu. Pamusoro ichangamwe sati maenda kurefu makataura kuti zvipere nemuromo chero baba vangu ari panapa nyaya iyo yaitwa ndatohodha madomasi ndodzokere kumbo vakatondirambidza vatoti hamudzoke kumba ndokuti titange taenda nasekuru mwana aongororwe ndofunga akakuona kana kuti sekuru vacho pamheno zvamungaita navo chero baba vari muma utoziva ndikutsanangudza kwavari kuita makadaro kumba kwacho stiwa handisi kukudzokera handigari vaushedzero tinoitana zvimwe zvinhu amutosvika kumba kwangu zvandataura wazvinzwa zvinokunda zvinokunda zvako iwe zvangu zvangu ah. mwana wenda achimuziva here Pandamuona pano ndati kudi. Ah, pamusoro changamire. Mati mwana wako. Asi zvazvakaita manje inini handiende pamusoro penyu nokuti imimi ndimi muridzi wangu inini. Zvakafanana nauyu iyeyu handiende pamusoro pake nokuti ndiye amai abereka inini. Ndosaka inini ndaita munhu wekupedzisira kumangara. Ndichaita munhu wekupedzisira mambo. Ndakutaura kuti sekuru ava mashoko ava wakamatorepi? Wanzwa zvanditaura? Pandataura pokutanga wanzwa zvanditaura? Ndapa mhosva ngani? Wanzwa? Ndinenge ndichiti kana munhu achitaura imini ndiri kutamba nofoni, ndinenge ndichitoona. Pandataura paakaenda kutora foni yake chiji nokumuziva akati no, akabuda kuenda kutora foni akati sekuru foni yani yenyu. Mukadzi wako mwana wako iwewe. Muroora wako. Obva wati sweetheart. Ah, muroora. Unoona zvazvinoita? Kupaka ivhi muchidende kuparadza misha yevanhu. Pamusoro ichangamire. Eh. Ndinotaura. Hauna chaunotaura izvi. Aiwa ndinoda kutaura maringe nenhau yekuti ndakamboenda kumba pawo handiti kana ndichinoda kuteera injini yaakatora. Ndasvikapo ndikabva ndanzi neuyu sekuru masvika zvei murume wangu haapo pano aenda kubhindura ndiri kuda mari yekuti ndiri kutraya kumufonera kuti andipe mari ndiende kunhamo ndikati ah inini mari yandinayo panapa yakabatana batana ndikavafonera akati pa nditori busy memeseji yacho ndinayo ndiri busy ndiri kunoku ndiri kushingaira ndiri kupi ndiri kupindura kunoku handisati ndatotanga kuonga ndikati ah orit kana zvichinge zvakuitira zvakanaka kana uchishanda mari yekuti utenge injini yaamai yaukatora iyoyo uchiti uri kuda kuti vadi uzonge uchipota uchiwabhadhara ma100 us per week zvakanaka kana kuri kwekuti uri kushandira mari iyoyo zvakanaka inini ndobva ndachienda ndisina kupa ava mari yechi yekuti vaende kunhamo kumusha kweava inini ndokwakuchienda kushamba ndikatovatsanangura ndokuenda kushamba handina mari yandokusira because hakuna chenji ndokwakuchienda kushamba kuita zvandainoita avava hamene kuti vakaita nzira dzipi dzokuti vaende kupi kwachakonda inini ndakubva kushamba manje ndakuuya kudzokera kumba kubatsira naye ndokwakuchiona ava vari pachi pachakonda paipai patenofu paipai pameno patenofu andini ndokwakuchiti sekuru ndiri panapa ndakangomirira murume wangu ari kuti mirira manje manje mirira manje manje mirira manje manje ah, alright isystem yangu yandisiri kuramba shamu yanhasi yokuti ndinganzi unoti sweetheart kana kuti amai mwana ndikati amai mwana don't worry murume wako ndataura naye akati sekuru zvipedzei kupi ikoko because ndikamufonera ndikati mhuri yako iri pano saka ndikabva ndavapa futi mari ndobva wakwira ndikati endai munochemawo nekuda kutaura ndokuta mm. zvinhu zvese zvaunoita zviri right asi zviri wrong mm. tero uri kufamba makarima mukomana mm. mazwi aukataura ekutaura kuti eh, anga aine kodzero yekutaura naasekuru vake mhm. ndoda kudzidzisa language nyaya yekutaura kuti uyu isebva nhasi muroora wako mhm. uri kuireta problem pambi pevanhu mhm. iwewe uri kujara mhodzi inova zvaunotaura izvi hazvitaurwa izvozvo iwe mwana wako uyu mukadzi wako ungamuti iwe ndoda kubvunza pakaucha ukafa vanokisira gate ndiani Ndinobvunza iwewe. Ndiye ava. Unogona rega ndikutaurire. Uyu munhu uyu ndaambuya chaivo chaivo uyu sekuru uyu inini mukanditi zvapera chifike pasina kuitwa dna test yaakataura uyu how could i believe kuti mwana ndewangu tanga understand what you are saying ndazvinzwisisa asi ndiri kuti nyangwe ndichiranga nyangwe ndichiranga ndinoranga nozvese and zvaari kukuudzai mambo ka its total liar its a good liar that person chimbomira ndikutaura ari kutaura hanzi engine engine takatopinda mudhiri inini naiye after all i paid him again chimbomira iwe musaite hasha ndazvinzwa right tsvaga mari iwe vanhu vaende kwadna test ndokupai mudare muno that's all iwe tsvaga mari right iwe Ernest enda nawa straight kwa DNA test enda nawana iwewe wakwira dare kunongedzwa mwana wako uhure nouyu imbomisa pa next court zvinofanira kunge zvaita endai moteswa iwe gara nomukadzi zvakanaka wakanyarara usataura wazvinzwa iwe wako western zvako mari basa vako anotengesa nonguva hapana chakadzoka yakatoora saka asi ndiri kuti inini Eh, dai kwanga kufunga kunofunga kupfupi kwomwana wako aikuti uri chikopo ndozvinotaura manje because iwe unotaura zvinoshungurudza unowanza usataure zvinhu zvakadaro amwene eh? amwene zvototi kudai ari mukadzi ari ndiye amwene womukadzi wangu. Nomatauriro akadai mukafamba muri tu munhu akadakidzwa kuita weti akauda kuita weti unomira pakareba tosangana pai vape date ndoda kurumidzai kurongai uri kuenda rini kuDNA test nevana ndiwandamirira endai morangana ye endai morangana nopanzi kurumidzai out.